Hey, Magadio. Usually say. Anyways, I just want to say kuti kune vanhu vanoona mavideos angu macomments ari bold nechitodzidzawo something macomments imomo but wakapinda mavideos edu isusu nemoyo ka popa unozviona kuti you're not learning anything. You understand? Because pane zvimwe zvinhu zvatinoita nezvatinotaura, it should be a lesson to one and all. You understand? Most of these videos are like from 3 streets or 1, 2, 3, 4, you know what I mean? And Ghetto Crown King is like a sidewalk university, one of the sidewalk universities in Zimbabwe. Mumbari Jaimo, we don't see that. We should have everybody doing it, you know what I mean? Matiririni, kumatapi, kumajube, kumissionary and everything. You know what I mean? But hakuna muna nezvitezo. So when I'm trying to show you a little bit apart, kizinoitika kumbari, and you come with that understanding, thinking that mapenzi aya zvaarikuita zvibvumirwa pamutemo kunenge kunze kwenyika, develop the countries. Ndimirire ipapo. Zimbabwe is developed already. You understand? And kana tiri muZimbabwe tiri muZimbabwe. muZimbabwe munoitwa zvinhu zvemuZimbabwe. I'm quite sure you have seen maybe 1 or 2 my videos of Mad Minox Aru Canada, and that was it. I don't take videos here. Kuno bawa zvakubawa zvaizvo. Ndiswera ndiri mumba ndakarara. More time bandaisenza unobva pamba uchienda kubasa. You understand? Uswera uri indoors. Ngobuda nekudzoka futi kongogara futi mumba imomo. Zimbabwe is just life, you know. That's why I'm doing kana vapfana vanoimba vesimdanso vane zvakawanda zvekutaura because havasweri vari pamba, vaswera vari mastreets. You get me? Saka if you come to Mbari, you're going to our university. There's a lot of places. It's like it's hard to explain it. Kune munhu asikanzwisise nzvimbo iya inonzi Mbari yainzi Harare kudhara time yeRhodesia, kuti takakura tichishorwa, even nanhasi tichiri ngoshorwa. Saka you have to understand that part. Kuchinzi kuMbari kune mahure, kune matsotsi, kunobatwa kwiyo, kunourayiwa vanhu, kune mhondi. You understand? Saka if you see kaliko change ka positivity kekuti wakuona imwe nzvimbo isiri Mbari musika, because most of you vasikagara muMbari, vasikazive Mbari, the only place yamunoziva kana kuti yamakanzwa it's Mbari musika. And hausati wambondoona ndichitora video Mbari musika, because Mbari musika kunorohwa munhu. Enda nekamera yako paMbari musika, usikasenzere ZBC, usikasenzera naH Metro. Even naH Metro anogona kutsonga, but ZBC haitsomeki because it's a much bigger entity of you know, broadcasting in Zimbabwe. You know, you have to be really protected kunotora kana video paMbari musika. Ndakakura ndichitengesa kuMbari musika. I know my behavior sevanhu vekuMbari musika. But manje my behavior is sevanhu vekuMbari musika, they are amplified because hazvisi zvizvarwa zvekuMbari. Vanhu vazhinji vakutengesa kana kuMbari musika havana kuzvarwa Mbari. They come from other areas. So Mbari is a place of business and they are actually going to work. So I cannot go down kuMbari musika and invading in people's privacy. Nchiratidza zvauri kuita. Vamwe vanenge vachitaura kuti pamwe aenda kuborodhiyo kunoita ari kuita.
ubva wamutora video ari pamberi musika, you know, azvizobuda waisiya. But usapinde nemoyo kana uchipinda mavideos, kana even as a matter of fact usapinde nemoyo kana uri pasocial media. Kana social media isikakuitire, just turn it off. Kana ukatumirwa na video kana muWhatsApp, just delete it before you watch it. Usatanga waiona wozodzima uzotanga ucomplain. If you're not into this drama or this and that, just delete it. Munhu akakutumira link, tell that person, don't bother to send me these things. Ende munhu yanomira ipapo ona, because vane kuZimbabwe vakadzidza, hakuna madhuna mutunaka. You know, I'm a person who was once told before, ndichiridza soul system yangu ndakanzi, I need a police letter kuti uridze soul system yako. I have to tell my neighbors. For what? This is the ghetto of all. You know what I mean? Saka vanhu kana vachiita zvavari kuita havasi kufurirwa semoment, let them live. You know what I mean? Pasi panapa takatandara kwasiyana nekunoku Canada, you know. Inyaya iribest pane mavideo ekufuneral ndakaisa inenge vanhu vachidriva mota muroad. It wasn't me who was driving those cars. I cannot drive 10 cars. I won't even drive one. You know, commenta zvavosikazi, if it was a developed country, zvanga zvisikaitwa dakwaya mapurisa sha. Even ipapo mapurisa anogona kuuya, but pamwe anenge asina maresources. Zvinhu zvinoitika too fast, way too fast, zvokuti reaction yemapurisa ka pavanozonzwa kunzi kwakati kukitika chakatika, vanhu vanenge vaenda kudhara. You understand? Saka you have to understand that kuti pane zvimwe zvinhu zvongoti unofanira kungoona ungosekerera, ende kana ungoona ungotsama kuti ngabhiya onwa, you know what I mean, and bring joy in your life, not kupinda nemoyo. I'm not a drama kid, you know what I mean, as young as I am. I just want to educate people, you know, about certain things zvandinoona, and it's not the first time kuti vanhu vakaona mawindi vachinoviga munhu wavo. People see it, but they've never seen it on video. That's all about it. I live here in Canada, in Toronto, and I've never seen a funeral. Mzira. 34 years, never seen a funeral on Mzira. Not even one. The only funeral that I own is Shifamba. I have to be there in person. Kuno boa, like I said, munhu anofa nhasi, munhu ozovigwa kana after 3 months. Hama dzemunhu dzotomboenda kubasa, vanotokangana kuti ane munin'ina wake ana baba wake ana mai vake vafa. At least minimum is a month muCanada muno mukuti munhu avigwe. 1 month munhu asati avigwa. That's this so-called developed country yamuri kutaura iyo. Why does it take a month kuti munhu avigwe muCanada? KuZimbabwe munhu anogona kufa nhasi mangwana achivigwa, akaenda kwaanozomuka afa anaka ngaende. Waiziya? But imagine kuCanada kuno munhu anofa nhasi. Popoita tuma police investigation, oendeswa kuautopsy, voba zvavanenge vachida kuba pane munhu uya pamunozopiwa munhu wenyu anenge asonwa aitwa yese apa gaya uri kuenda kubasa ka. You are with your peers and your
your co-workers on a daily somebody arongokubvunza kuti when is the funeral, when is the funeral. Ndakaramba basa pakafamba mpana weshamwari yangu Bones. You know, I was even more close to Bones than mkomo wake, but ndakatanga ndichitamba nemkomo wake. Ndakaramba basa because I would go to work so zakufinala chekwerini andizive meni sakundibvunza zina nebasa rese. Finale yakaita about 2.5 months munhu asati avigwa, because moms anogara kuJamaica, you know, vanofanira kuset up kuti haungosumuka kazvinoitwa nevanhu vekumusha kuti uri kubva kumasvingo kana kwamutare wakuenda kuHarare kurufu. Unotanga watombogadzirisa kuti kubasa kwako wokumbira wopiwa permission ozodeyo ozosumuka ozoenda kumariro. Ende kwauri kuenda kumariro kana uchishanda even uri muToronto munomu matogara munomu, finally riri muToronto, haubhadharwi because everybody is paid by the hour. If you are not at work, you don't get paid. KuZimbabwe munhu anongoti kumba kwedu kune funeral, pay yake nayo yakakwana 3 days asi kuenda kubasa. Kuno kunototora day off robiswa paleave yako. Saka let's understand kuti don't compare Zimbabwe the so-called developed countries yamukuda kutaura iyoyo. Hazvitobude kuno kwaone makore jamani, gore rese rinopera usina kuona kana makore mudenga. Ndozvimwe zvinhu zvatinenge tichitovaratidza kuti handiti moti tinoshupika. When I look at the sky, it's blue and white clouds. Do you know how many of my friends vanonditi Zimbabwe is beautiful, vachingoona zvavari kuona because they are told kuti hakuna life, hakugare vanhu, utogara musango, kune mhuka waisiya. Saka ifuneral like iyoyo yekuti vanhu vanenge vachidhiraivha motikari murodhi ka mumwe munhu anotoshamisa kuti kuZimbabwe kune motikari dzakawanda kudayo, kuzvatinenge tichitaurwa kunzi munokwira madhongi ngoni nezvikochikari, because that's the Zimbabwe they want people to know. Havafi vakaratidza Zimbabwe yakanaka because unoziva kuti murungu akagumbuka ka zvinhu zvakawanda zvaida murungu haachakwanisa kuzvitora. All those minerals zvavaingotora madiro pasina kana wavanobvunza. You understand? Saka munofanira kuunderstanda kuti I'm not, like I said, I'm not a drama kid. In my videos I'm going to check out Jamaica. I have people in Jamaica who come to my inbox. I told a Bridget, I want to come to Zimbabwe. How can I do it? Just buy your ticket to Zimbabwe with a visa. Just buy your ticket and come. But cannot give up Jamaica, man. The problem is because you have to go either to England or you have to go to United States of America. Maybe sometimes Canada. Do your visa, your transit visa. Saka most of them they cannot come. Because Zimbabwe would was only with this ruitika. It's not with the Majama, the way of Zimbabwe and go Africa, you know, those ones are not going to Jamaica. Running Kashida Goya, but good times because of transit Karipopakata, but you got the Popakata, Akuna direct flight from Jamaica to Africa. Not even one to any African country. Saka Ajmudi, and a Jamaican passport needs a visa to this modern world. I'm not Taura, it's not a Basaris. You understand what I'm saying? You can just go to Jamaica with a visa.
but hakuendeke. Why? Because pane dzimwe nyika dziri pakati, sodawo visa, transit visa iyoyo. But that's the modern world yatiri kutaura iyoyo. That modern world is in between us, trying to separate us. Because kana waenda kana kuti kudiaspora wakutaura kachibvete kaunotaura kana wakuona kaunga lifestyle wakufunga unotaurira vanhu zvekuita manje. Aiwa zviite hautaurira vanhu zvekuita, siya vanhu vagare upenyu hwavo. kuZimbabwe kuri kufiwa, Mbare kuri kufiwa, hakusi Mbare chete kuri kufiwa, but vanhu munoona kunge kuMbare ndiko kuri kufiwa. No, everywhere. Canada kunofiwa. Jamani, highway pane highway inonzi 401, the longest highway in Canada, and over from one end of Canada to the other end. They say on a daily kunofa vanhu 4 or 5 in that highway. Daily car accident 4 or 5. Saka ameno pamwe ameno wana na Europe kana na UK na Australia, kana pane munhu akamboona funeral church yemunhu akafa ikoko yasina kuatenda iye ichipfuura nepari, kana ungonzonzi apa pamba pane funeral uchigara kudiaspora kunoko. I want to know about that person. Kunzwanzi pamba pane murungu pane funeral, hakuna izvozvo. Hakuna izvozvo. Vangani kuZimbabwe akambonzwanzi kuBorodhero kune funeral, saka mufunga kuti kuBorodhero hakufiwe? Vangani kuZimbabwe akambonzwanzi kuHighlands kune funeral? Vanongovhara magedhi, ongodaidzira catering, magedhi, motikari yopinda mukati, zvavharani. Next door hana basa nezviri kuitika panext door, but kugeta nekumamisha pangonzi pafiwa. Izvo vamwe tinenge takutoenda kubira entertainment. Vaiziya kumusha kune vanhu kumapanya, ndakataura kumusha ndikuda mapanya kuruzevha. There are so many reasons vanhu vanoenda kumafuneral, so many. Mumwe anongonzwanzi kwaurayiwa mombe kunhamo yanhingi, anongoendera nyama chete, haana basa neni kunzi ndiani afa, angonzwanzi kwaurayiwa mombe chete. Mumwe anongonzwanzi mwana wacho kudiaspora auya, anoendera doro. Mumwe munhu anongoendera mabhebhi. People go to funerals for different reasons. If we showcase, and sometimes, showcasing something, I don't think anything is wrong with that. Of which most of the time, it's not like I'm jumping on somebody or stepping on somebody's foot. I know the people. You understand? I know the people, the persons very involved panyaya dzacho. Saka ghetto cronking, just look at it as a lesson, Sidewalk University. Kana usati wambonzwa zita iroro kana kuti Sidewalk University kana uri kumadheodheo mune muchita vakomana vepazvikona, vakomana anogara pazvitangi, tisu vanhu vacho. Kumbari hakusina chitangi, zvazvishoma maybe zvakutoerengeka, but kumadheo munogona kugara pachitangi. Haushaye kumadheo iriko variko, turiko tivapana tisikanzwisise, tinoswera vagara pachitangi tiri 2 kana 3. KuEngland turiko futi, kuCanada turiko, yasamatime kamanje. Pane dzimwe nzvimbo kuno Canada kunoko, muno muCanada area yandogara ineyi, uchipfuura unofanira kugirita munhu wese, haungopinda newena upfuura pane vanhu usina kuvagirita. Ndipo unoona kuti hauna kungwara ka. Noswera wakwenyu waunza Rasta, what's up with you, man? Because it's a disrespect kupfuura pane vanhu usina
Heal them up, greet them. What's up, big up, one love. Wakaenda kwaurikuenda. Same thing with Zimbabwe, is the same thing. Haupure pane vanhu usina kuti makadiko. Ova tiri pedu makadiko. Chete, it's respect. Pazvedu zvekudeveloped country kunogona kuzvifira manje. Zimbabwe hauzourayiwa kuti hauna kumboresa vanhu kana usikaziya nemunhu. Pane vamwe vane mukonyo anongorwoka kana pakati pevanhu haana basa nazvo. Munhu anenge anonoka ari kuenda kubasa. Imi muri murodhi muri kunwawa muri kuzviona ngemakachenjera anongopfuura nepakati penyu akaenda. Chinenge chiri chimudhiniwo chakazvarirwa kwamutoko chisina ganda kumeso waisiya. Apa anenge achirwadziwa nebhutsu yakaboka pasa. Saka munhu iye haana time yekumboti ndeipi tipindewo kana kuti akatoenda. But like I said, let's not compare about developed country, developed world, and that ashishande here. But if everywhere you see one person, there's life. Those are no kurudzira kuti if takangoregedza kuona zvinhu zvakadai tinokurudzira kuti vanhu vaone upenyu hwakanaka, Because I noticed kuningi kwangu inini, there are those people haana chakanaka chaanotaura, anomirira pandotadza chete kana paanofunga kuti ndatadza iye, because inini paanofunga kuti ndatadza iye ndo paanouya achikomenta. So I follow them. Before you know it, ndokombloka kana ndokombisa kumacomments. Because pandogona akomente. You understand? Life is supposed to have balance, good and bad. You get me? Pandogona ukomenta. Pauri kufunga ndatadza komenta. Then I know what I know. This person is viable. You know what I mean? Not to go like a fly-by-night promoter ungoita ka one show kako woda kuonererwa nevanhu kuti vamwe vanhu aite mabandwagonist vateerere zvauri kutaurawo. You understand? I'm original in everything I do. Original. Handikopere munhu, handisi kuita zvemapodcast, ndongoita ghetto life yangu reality. Handisi kutukana nemunhu, handina munhu akanditsoma, handitsomwe, kana chiti handitsomwa handirowe mutoriro. Pandosiyana nevanhu vanorowa mutoriro. You see, what a pleasure to be living on this motherly earth. You get me? Pakaipa. But anyways, ngatingoonesana kuti usapinde nemoyo. Because next time ukapinda nemoyo uchangori ubongo kuti ndi ubongo krara. Facebook isina kana 30 years. Ndo uri kuda kutsomera vanhu. Zvinozobuda ere izvozvo. What happened to one love, peace and harmony? Ngatigarisane zvakanaka chete. Vanhu vanoswera vakangodzipana, uda handidzipana nevanhu ini. You understand? Either just react to your actions. Kana wakanzwa mati minosi akadena munhu kuZimbabwe. Uya nemunhu wacho handide nemunhu. Unonga handide nemunhu futi. Kana nekakudherera, hatidi kudhererana kwakadaro. You understand? I'm not, like I said, and I will always repeat this. As young as I am, I'm not a drama kid. Munhu anogona kuti mati minokusibanga. Aiwe.
kana chiitiwa zvakanaka ka chimbondiombererawo maoko kani unenge wakumhanya kuti kana madinokusizva yakwe kuma-1990 kuma-1980 waita zvakati haiwe ndikwanire taazvisekuru kasi taana vazukuru ka pandogona kuombera maoko paunofunga because do remember ka that paunofunga kuti ndatadza unogona kutaura kana kungoya kuinbox wangoti madman izvi hazviko izvi ndovanda kutaura saka uda kuti ndiite sei chimbondiratidzawo kaiwo zviriko zvacho iwewe sezvo uri kuona unge ndokukanganisira nyika zvekudaro ombondiratidzawo zvako zviriko because most of the people who talk and chat mwanenge akatorara pasi ane nhama ane nzara but one kanzondora nekasadza ndo munhu anenge achiuya achikomenta kana mumwe munhu anokomenta neghost account pafacebook kana iko kuyoutube futi kune maghost you understand kune maghost munhu unokomentera pafacebook une 35 friends kana kukuteerera ndokuteerera nchitichi hapana handikuteereri uya sezvauri ndava ndakutsoma ndova ndakutaurira kuti ewe wakurira kupi unozive chine zvamaadminox ndova ndakupedzera that's life. Supposed to respect one another, live in love and harmony. See, me, I choose peace over war. Ndakada zvinhu zvakawanda zvokuti daiso ndichingogara ndichingonetsana nevanhu ndakangodzipana nevanhu but I said yeah, dash this thing away man. I was live in peace. Now vanhu vasina zvakanyanya wanda zvokutaura nezvangu because ndongogara ndiri by one. Most people Canada kuno, some people have went for like 15 years, never seen me in person, like straight. Vamwana vakauya kunoko havasati vatombondiona but aigara kana less than 10 kilometers away from each other, less than 5 kilometers, but they haven't seen me. But you know, we're cool. You understand? That's how it is. That's how life is supposed to be. Peace is a Zimbabwean, you know? Every Zimbabwean is your brother, every Zimbabwean is your sister. Regardless if you know that person from birth or you know that person from Adam. When I know this here from Adam, I have a shoma, you know. But in that now, Korea is got time to man go do for the more time. Korea time to Chicago, no Maroa. Sometimes them bring the wife reads. Do one night time to the boys, you know, Wakazobet go dance, Usimo, Zimbabwe, Makore, my 1987, you know, 86, you know. Saga. But anyways, don't compare Zimbabwe with any other country, and let's live in love and unity. Peace over war. Let's not fight against one another, you know what I mean? It's like, let's get our one night out, why am I doing this? Or should I continue to be doing this? But I'm good. I spoke my mind. Anyways, one love here, and God bless.